Mai venguva dzinofamba vedzi, idzi dzaita tiri pano nhasi. Mai venguva dzinofamba vedzi. Hey people, how ye? How ye? People of this nation, people of Zimbabwe. Muri boy guys, how are ye? Muri banya, muri bwino. Muri boy people. See. How you guys? How you? How you? Muri boy. See. Hi people of this nation. Jesus, Nas network yangu haiende. In the name of Jesus, my network should not disappoint me. Vanhu vakandibvanganyura vakomana. Alright, I'm back. Hey people, how you? How you? Yes, Lincoln, my Lincoln, how are you, Regina? Primrose, Shelter, Manyonga Mafazwa, Michauya, Jolene Maraya, Winston Madzikanda, Brenda Machekera, Betusho, Wow, Nancy Seven, Primrose, Julie Hashitawiya, Noma, Rakabopa, long time. How have you been? Omi Jamba, Brenda Machikera, Margaret Veshnet, Joy, Barbara Ulisisi. Buri Basil, come here. Nasita Nijangwa is kunetsa. Oh my goodness. Most what life being that just a one and nas. Zronda ne stress. Zronda kadzira zamana ngorashira nas. Moya manje sikati ndizoda kuzokusodini. Ndakafundiswa naBudi Basin or na ningi Budi Basin maindifamba Lincoln no Lincoln anondifamba lingi aunondifamba ndakazviona lingi waindisupport. Thank you. Sister ini zvakandifamba anzani Maya ende Maya hauite Maya kutadza kada kumira neni here guys. Maya ende wakaoma. Maya, Maya, why would you do that to me? Maya, Maya, you were supposed to stand by me. Maya, you chose to be Peter. How can you betray me 17 times, Maya? Yeah, hi, British. As the voice writer say, ndakaita flu. That's the reason why nezuro I didn't even do my live stream nezuro. Brother yangu noshi anga flu saka ndakaihatira pari because ndakaswera ndinaye the entire day tikaenda kunhunzi audzo. So patikaenda kunhunzi ndasitomborya kana flu. I think makaiona video yacho. Then it's called acting. Ishmael Chafadzwa, I was acting. This is the way I speak. Like
real life vanhu handotauri semitauriro uya iyi ndo atori matauriro angu ndakatongotyorotyora. That's what we call acting. Ona manje wakatondipa script yekuzvangandira ndogona kutozvangandira zvakatodarika ipo paya paya. But ndo matauriro angu aya ndikutoita kana usatotaura futi. So ndakasara ndine brother yangu the whole day cause anga neflu ndatongoibatirawo pane brother yangu, but anyway I'm okay. Oh my god. Hello. Iwewe busy waingonyarara ndichitsakatwa wona manje. Panga pakadirwa shuga zvepai. Aiwa iyo Buti Benson hauvazive. Buti Benson vanenge vachikata zvibhregedya nezvimbambara and we just there, you just quiet uchifreeza. Shero koini ndinda ndaita seava masawi hanzi sori. Aiwawo amasawi vainzi dhaira memwana vakandinenera hanzi nabritish akakwana safari. Yes, the shirt inatsotondifita bho aizoiti manje ndipfeke zvichi unatsondifita zvakanaka. Trousi ndorandofanira kuenda ndatoradzwa tera nanoshi nhasi ndopandichazoenda hangu, maybe ndichazoenda next week or next week but one anondigadzirira kuti ndinyazoita saizi yangu because zvakanaka zvanhu zvavanotengesa kuti muchizviya Paramount. I didn't even know kuti kune shop inonzi Paramount. Ndakaradzwa nasisapure. Amasawi vakakufamba Shero. Imi muchisekerera kuti ngaite setochema here. Muchafambwawo namasawi musi musazoti he. Ndakaunopiwa mbeu yenhunzi. Ndinoenda munondiudza kuti kwese wanechifamba ndichikatadza kupuwa pamusi wacho dai ndiri kunamata dai Jehovha musikedenga vakandikomborerawo ndikaonawo pandinoti apa ndo paplot kana zvokuti astendi namhene ndofunga ndichatodii ndakutodatori plot racho ndora ndakutonamatira kwisi kuko anenge angonditi huku ndikutora huku yangu chino nehuku yangu wotora mbudzi wotora nhunzi wotora mbudzi ndinenge ndine zvese nhunzi yangu ndikuidzokera ndikutoida nhunzi dzangu ndikutoda nhunzi dzangu yekera inonzi vakanditi mbiri hadzi mbiri honho vondiya vondiitira vondigadzirira zvinhu zvangu wopuwa huku wopuwa hwai gwai asandanda kufa kune gwai. Okay, by the way kumbudzi kwanga kuine makwai wani pota vakupe zvese ka unotengawo gwai. Hanzoita wanawa uchitenga ndatozoseka ndazobvisa gaizi ndandichingoramba ndichizama one thing same thing. Hey Lincoln. Ma. Listen. Magadi. Iwo links iwo. Oizvizvone the flow aripi gaizi. I'm so heartbroken. Where is the flow? Guys. Yes, Lincoln. Flow. Urukuti ndofika sei kana uchitsvaga the flow iwe ndiri pana. Akazvinakidzasi. But anyway. Ini ndakatozoiterawo chimunya kozi yangu yaibreaka ndikati rega ndinyatsomunzwa. Guys ka but munoita chitororo. Mozacho chitororo. Mungasinecha munhu here iwo busy bee wakusinecherwa munhu uchisekerera manjenjenje aingobvumira zvese manjenjenje iwo takanga tachazo tokurondera munhu wako zvakanaka kuti kutotiwa mapicha for free iko nezvi wakungoseka uchiramba manjenjenje uri betreya futi betreya
Amasawi vane motozve takavatadza tikati irega Makavatya. vangotaura. Ivanodini masawi vadai nini makavatya imi maitya masawi. Hey, Amasawi vakauya panapa kuzondiita pati. Nhasi Yes, ndikuvada Richard. vakataka. Ivi ngavaona mukatyira comment masawi section here. uko. Ngavauye kunoku. Nhasi ndiri kuvada live. Havangauye panapa kuzoita pati nini panapa. Iwo hauna kutwa pati. Hauna. The floor ndiye akabvuma defeat zvake. The floor akati but the floor akanaka zvake guys. Sheroka. Ndanyarara. Ndepi richo? Kwakashata ndiani? Aiwa tinambonei pano ndambotakashatire. Asi kunyanya Apa. Uri boy here richo richo. Saka inini I think Richard achatsiva nzvimbo yaWallace. Quinda, why replacing Wallace? Handi Wallace wacho asikubatika. Wallace anza ari slow. Guys, msadero Wallace. Wallace anenge ari busy. Anenge ganipe link kuseri. Oh, munotoonana zvenyu kuseri ikoko. Munotoonana zvenyu kuseri ikoko. Ndandikutsvage Wallace. Wali. Ndakutangira kuuya. Ndakamuseva ndakati Wali. Watangira ini noboya. Ndiri ndakutumira notification. Wanditumira kupa ndamboiona ini wanyepa kuti uchandiudza. Ndazvionera ndega. Akoma. Notification waiwana wandiwo auto wanditangira kusvika panapa. Ndaiona yashero. Ndaona yashero ndatopinda kudhara pawazosenda yako. Ndaita first. Ndaita first. Ndaita first. First chi? Kupinda mubox. Zvakaoma. Network yangu yanga ichibhaisa. Ndepshero. Shero aenda mene kwaenda. Richo. Madealings. Bo hapana mudhara. Kuri sei? Rise Richard. Isusu chikoki semufanana. Yes, Beulah, busy Inini ndinotadza kupenyerwa sei guys. Easily penyard kind. Ndinotopenyerwa guys. Mama kamboona here beard raye Kiremi. Run the floor. Peshi. Peshi wait a second. Peshi ndo aiti patoku Victoria Falls. Peshi kamira iwo zvaunoita kabaya link iri. Wori follower kusvika wapinda haiite ads like Facebook ndoshandisa ino StreamYard. Takabaya link iri randaposta izvizvi mucomment section. Ndora unofollowa iroro link iroro. Shero wati beard. Yes. Kuzodzokorodza. Yo, emphasis. Guys. Beard the floor. Imi, mama kamburione. Ani mama jaira mabatani. Ndogara ndichiruona. We. Kune kunoendwa. Dzikabvula makuwa. Shero iwe zvakaoma. Pane wamunotomboonana naye. Ndichakuudza kuInstagram. Ndichakuudza zvinoitwa nevana vako. Unoita sei? Guys ka. Mune muchitei? Zvakaoma kana zvitaurwe. KuInstagram rero kana kuti pano kana kuti kuYouTube kana kuti kuFacebook. Kwese. KuInstagram. Ringono kunditarisirei. Ndati ndichakuudza kuInstagram. Muchandiudza kuInstagram kwangu. Munotora kanhamba dzangu asa muna WhatsApp. Alright, ndichapuwa naLincoln. Asi ndikwanisa kukupa izvo panapa ndikwanisa kukupa nemuromo wangu.
aiwa ndipe shero ndipe iwewe enda wauda undidhirega alo munyaya dzako nyaya kupinda dzei Shuwa zvese zvinonzi Lincoln zvauchaenda ndakatarira nhaiwe mwana. Lincoln ungabva atoba wanditi mwana mudhara akaita seni womuti mwana zvinobuda mwanangu munhu wese panapa mwana washero hanzi naPelton Edwin shero uri mupenyu iwe nha iwo ndiwo watorova because tinoita malive every day. mazano uri kujambisa uri kuita nhasi mangwana ojamba oita nhasi mangwana ojamba nhasi nandine zama shamwari iwe yo tonyengerai today story time. amena ane kanoise Excuse me. ndati amena ane kanoise Mukoma ino ndini ino ndeipi Richard. Richard ari bho Iyo Idzo namba yangu namba yanda idzo. pin up here. all right thank you so much Zim number. +263 wazobuda nei kuna ichema zvako ndakuona zvokuti uri plus mushopu 263 wazobuda wako nezvipi Ndafara but ndaizonyanyawo ishewo kana kwatikweuka zvamuri lenazi kunwa naye lenazi drivers license twatwa in imvura the name of Jesus. Ndafara. mvura Let me tell you ndidzoita one thing. Let me tell you the truth. Guys, I don't know kuti maizvita like usina unonyora provisional. Paunosvike pepe pane magroup evanhu so unosangana nawo. This is the second time ndichinyora. The first one ndakaitora in 2015 ndopandakati ndakutora provisional yangu ndopandanga ndakaita temporary teaching yangu but ndatambira mari yangu but ndada kuita something chandoona handiti ndopandangobuda mutown mumwe musi pandakatora mari yangu ndopandaenda kupi that was before I think that was after ndakwidibirwa nematsotsa emutown aye akandijuta ndopandazotirega ndotora lessons ndopandangokwira izvokuti vanhu vanenge vachikutyisidzira kuti mutown hamunyoreki vaisi hapanyoreki pakati hapanyoreki iwo unobva wabhiliva saka ndingofuna unyoreka zvakuchitungwiza mind you those days handisati kuchitungwiza ndandakambokuendere vananotsvagwa kuti machitungwiza inokwirirwa kupi ndobva ndaenda kuchitungwiza kuya ndo first time yakutoona kune veg yakadai kuchitungwiza ndasvika mai mwana zvikanzi mazoe hazvaisanetsa zvazvo vanobva watokuti uda unyora izvozvi here vanoti ndikati handisati hasati ndaverenga kwachoni because vanhu vaityisidzira kana usina kuverenga unotofoira ende unofoirawo zveshuwa ndati ipapai ndadzoka kumba handi pagate papanenge pane vanhu futi vanenge vachitengesa zvibhuku zvezviya zvemaaro wati handimazviziva nonzi highway code izvozvo ndobva chii nemaquestion papers ndakatenga chine yelo cheche chine highway chaichecho chisiri dzimwe zvimaduplicate zvezvinofotokopwa zvezve zvinenge zvine masaini akawandisa straight izvo zvezvo ndaizvitya ndakatenga ndofunga kana 3 zviri different nemaquestion papers momo saka itoto ndofunga ndakanga ndaane 4 ndaitya kuti ndaudzwa nevanhu kuti unofoira ndatenga zviya ndavata usiku hwese ndichiverengera zamari mangwana ndamukira 5 dzakasara dzachayaka ndakutovata usiku hwese zvishuwa bhozi ndandatyisidzirwa ende zveshuwa first attempt yangu ndakava ndaingoiwana 88% ya ndakawana mazai yangu achiri kuita zvokumakanika peni kudai so ndobva chii ndobva uyu tanhikina paya ndatora vanobva wati ikango expire ende unongochiti ukasangana nevanhu ikoko munhu anenge achikudza kuti inini mukadzi ndakake chi6 ndichinyora 6 iwe hausati wanyora uchiudzwa uchityisidziwa kuti kake chi6 ndichinyora mumwe murume yaiti unobva wafoira zveshuwa
apa pamanje pane bakazara nemabhuku wachitiwa iyi waiverengere iyi saini waiverengere apa iwo kutomboyekera vanenge vachida kukudza iwo kuti zvonyorwa sei zvinoitwa sei murume uyo ndobva ati ini mukadzi wangu anditi ukafoira nhasi usadzoka kumba because mari yese yaperera kupi kunyora chete kunyora inozvichisira kunyora uyu kunyora iyoyi yacho lenazi yai vaifoira futi akachema musodzi mai mwana ipapo adero manje ndobva chi tadzokera papa ini manje first time yangu blanda ndikaita and I pray hazisi kuzoita the same thing ndakanzita malessons angu ndaita malessons angu papa ndobva ndaita sei ndobva ndadii ndobva pakuzochinda uko kunobhuka upinde madhiramu ndobva ndakatya ndikasiyana nazo ndozvakaitika pekutanga ndasati ndasirias ndobva ndatozobuda ndikatozodii ndikatozobuda zvangu ndakutalent ndobva ndakubva taexpire ndakuti ndakutalent zvaguma zvakadero apa ndandaita 33 malesson 33 guys gaya ndandabudisa mari ndikasla apa uyu ndandatomuudza chokwadi kuti inini I feel like ndikutya handisi kuzoti because zvimwe zvacho zvainokudza kuti I think ndakasvika kuita malessons 33 klasi ndisingatozivi kuti inazoshanda sei kuti ndimuudze manje uyu instructor yoya handisi kuti ndaitya here kana kuti chii I don't understand what happened but anenge ndiudza kuti handinyazoziva zvandiri kuita ndo zvaiitwa ipapo dzimwe nguva ndaimbobhumura maiwo madhirama ayaya ndomabhumura naenda uko saka ukanzwa if iwo kubhadhara malessons woti pinda wabho but iwo hana yako iri kutokudza kuti ndichirwa madhirama everyday pandopinda pandoribhumura uyo nditenda kuti uno ndifoireka ndodzokazve ndikamuudza kuti I'm not ready akandifonera kuti iwe uda kupinda rini kurekera ndikati handisi kukwanisa kupinda because number 1 ichi chimwe chacho chifiri takuzivi yakezi apa tunauka handikunyembera ichi chiya chekudai so chikuti 1 2 3 4 5 6 agumira pa6 handiti angachizi up to now ndofunga zvanzi chibaya kudai ichocho chichandiconfusa ndofunga penguva because ndakazi kuti iwe udoti ndinotsika uko sei ini chinhu njou nditanzi chijamugiya number 1 chijamugiya number 2 hasi kuzvihwisisa ndoenda ndofoira zve ndikaramba ini ndakambaramba ndikaramba ini kurekereni ndakaramba chikaexpire ona manje ndakaramba ini hello Yes, zviri sei ndiri bhori sei? zviri bho kuri sei peshi zviri sei Seko uri pazimba. ndiri bho pari bho iwo kuri sei kwauri mina ndise 1 ndikuti ndiyatsotaura mina ndise 1 peshi mira mina nditange ndaita 1 kuri sei kwamuri Pamuzanzi patoripo kuseiko pamuri apo. pari bho Seiko imuripi asi tori pakapa. kukapa kuri sei hakusi kutonhora here Kusati kwatanga chando haisati chatanga iko zvino. it's okay vari sei ana marumeti vako Vari tori uri seiko motimu kokusaidi wowo. timu rese riri bho Anditi asi muri ungori mastudents 3 mina ndikuedhere vamwe utaure navo
Alright. Yes, wanda. Peshi urise. Kosherwa mbengu watiburitsire. Handa kubudisa madonna mega inetwork dzenyu. Iwe Ukujepa. manga musiri ku mamuchibhohwa kutaurira nyaya wakambona kuti unogona kutaura nyaya nemunhu anenge uramba akakudai. Tanga tichizvinzwa wani ezvinezvi waita shungu dzekuzopasa nekuti wane mota. Iwe, mira ndikubvunze question. How far from a corner are you forbidden to park? Iwe chamadauramba uchindibvunza zvinhu zvandanyora unogwarewe unoda kutondiita vid iwe unganjera ndakatadza ainokatadzurei Shero ungangotorawo mabhutsu panapa without notice zvinobuda. Nayo zvako tabutsura. manga muchiratidza kubhowekana nenyaya yangu. Tingatiterera. Yes, Lincoln. Munoteerera zvinobhowa. Iwe, uda kuti watanga. Ini ndandichibvumira wani ndichiti Lincoln na Richard ndiwangu akanyara. Gaisoreka muchaina kakafoera zuvo kazouya nhasi kanonzi yoko ikanzi yokoyo papamachizose yokoyo akaziviwa kuti adamwa gaisi yokoyo kuramba akanyarara yokoyo hasi kuzvinzwa apangakamira popasainezereke. Hello. Hi guys. Saka azoita se. Ugonobvura. Azonzi unonzani zvanzi ndonzi yoko. Azonzi yokoyo. Zita rakanonzi yoko. Network chiri kudhakwa. Iwe yoku yezai here kana kuti yoku ipi? Ameno. But kazopasa nhasi zvangu. But vanhu vanotyisidza uchiendere gaizi unotangotazvinzwira mudumbu kuti mumwe akakudza ndakaya pane zureni ndakanyora ndikaita 84 ndikanyora ndikaita 8. Saka wauya neprovisional share. Ndauya nayo ndamwa ndafara ndaskrima momo ndikatukwa navanhu imomo. Zvinoda kungohodha zvivindi zvako woregera kuteerera vamwe vanhu wotongoita serious. Imi munoziva kuti mumwe kushanda notisa kuti achikwa mari vandiregerere. These guys vanenge vari panze vaivai ava vanoti tinotisa vanhu kudhiraivha ka ndo vamwe vanhu vanokonzera confusion. Vanenge vachingoteera muzasi menyu iwo une fiye yekuda kunyora ivo vari kuuya vachikudza kuti mina nditokuvhurirai apapa isusu netimainstructor isusu toziva zvokudhiraivha kudai so mononzi ngatikudze kuti unowanisa sei unowanisa so iwo gaya kuti usiku hwese ziroka ndikavatana 3 am ichizviverengera iwo wako uchindikonfisa ndiri paline hana yangu ikurova ndabhadhira $10 yekuti $10 ka by the way kunyora zamerero iwo wachindikonfusa baba yavo ndatonge ndivatema nechitini vaakonzeresa ingarachipa rakudhura raimboita $1 indanyora $20. I think even kudhara pakambonyora zvaitodhura rambodhura zvinokonfusa zvimarume zvezve aianga ari enusense wakambona enusense senge uchizozva kuti hana yako kurova ka ari kungoya achivhiringidza achingoya achingovhiringidza indashayo ndoita sei achingoya I think kudistracta usina exam fever here. ndatomboudza mukomana anga ari pamberi pangu ngati ina kuti achokwari pamberi pamwari ka izvi kuita mufesi ka zvinotondibhowa because ka akundifeeda the information inini yanda ndisiri prepared kuti ndiende kunonyora ndichapinda muzamaka ndichifunga zvaandiudza kundozvikoreki unoona ka anenge achikuconfusa iwe unofanira kungoita zvaunoziva. Vanhu vatovese ungati mubig handiti vese vabuda vakafoira apa achivanyepera achiti right yandikuradzai kuti munoita sei yandikuradzai kuti munoita sei vese avakuzofoira vakonfisa nechigara ichocho achizowanei pakurakidza vanhu achifarisa kudaro ndachazodhakana guys mukomana senge mukomana ipane mukomana anga ari pamberi pedu apinda padhobha ati handichadi kwaudzokera mashure handikutya
akutyisidzirwa kana baba vati ndiri instructor ndogona vamuvhiringidza pfungwa vadedzwa ndei pano ndikuradzei kuti zvinova ndezvipi ndei pano vaenda kuya pavapinda muzama ndofunga ngoenda achifunga baba handizombofunga napedzai andirwadza mukomana apa anga atobhadhara mari yacho ndatombomuudza ndikati iyo mukomana anga ari pamberi pangu ndikati iyo mukomana ime ndikudza chokwadi ka ini nazitobuda kuti azotora baba because iwowo chimbogaya handokavata usiku hwese uchiverenga kana kuti wakaita wiki rese uchiverenga why would you listen kuna baba waona pagedhi vari kutoresa vanhu futi mapassport photo size yeti hakuna munhu anga anazvo ivo vari kutoresa because varuda mari kubva kune vanhu ava saka uri kuteererei munhu iye pinda nemaanza ako iwewe vatoti no baba vatotibatsira vanhu ivavo vakafanana nevekumakombi uchienda kumapasipoti vanhu vemurodhi vaya vakakuconfusa unotoconfusika atoconfusika mukomana ndamuudza 3 times ka achingoenda una baba ndikati inango baba endai kwavari but ni baba vaka I feel like vari kutotikanganisa musoro yedu ende vanga vatori nevanhu vavo vanga vachitageta vanga vari easy ngoti vakangoenda vesobva vaenda pavari vhoti machitoanza sei samati genga rese ranga richienda ipapo ka rese rafoira rese ranga chingonzika redi ende nokumakira kaiko zvinezvi hautombomirire kunzika tikitiki kudai ka automatically uchipedza kudai yakutokudza kuti you have failed wakanyarara unotoresa dabha yako enda ona apa vari kungovhiringidza ndoinonzi serious confusion until death mukomana inini andirwadza pakuti kanga changu kamwana kanga takadiki ndakaudza ka3 vakanditi no he's actually helping us ndozvaaita ini natondita benzi akanditi aiwa iwa usida kuudzwa navo he's helping us ndikati aiwa baba avaka iwo uchapinda because vanga vachanzi zvaunoita une chanzi yekuti ukabaya one so off inochinja yachinja unodzokodza saka definitely vana vaiva yakavesa vaka vapinda vachiti tanziwo unokwanisa kumbobaya iyi kana ikaramba wobaya iyi inokuudza yega papasina option iyoyo shamwari handiunyebera yasitomboripo that's the first thing ndandatasa ngati baba vanga chifeed down nepoison imagine unenge wakutozoenda kwavari kumalessons kavo because vakufidha uvha wati asaka handigoni unoluza confidence ndachange ndichavatema nechitine napa vanga vachiuya kunge nhunzi sei kunge nyuchi unoenda ujero kunge nhunzi dzawakanoona kuyakwe hanzi izvo hazina lisali pamwe ravo nderekukoza confusion kuti mudzokere zvakare kwaiko kuzouya nemabhuku vachipa vanhu palaini kunzi iri ndo bhuku chairo iri ndo bhuku chairo ini maybe dai pasina notion akandiudza kuti because kare ndoba ndaziva kuti kwaitorwa zvimapassport photo size zviya zveblack and white hakuchisina zviya guys and I'm telling you kune aya asati anyora guys the free advice hakuna unongoinda nechitupa chako chete ndo vakutora vega nezvimushini musatomborwawe mari nevanhu pagedhi vaye musanyeperwe hakutomborina ndaichona vanhu wobho vanga vachikwidibirwa mari pagedhi ende unongati iwo ibhizinesi ravo unorohwa kana vanhu ukada kutaura kuti aiwa hamusi kufanira kubhadhira mari yezvi zvakaso expire kudhara vanhu votonzi zvatoita zvimapasipoti zvako ndozvotodiwa chaizvo izvi kana vanhu vaya zvakangofanana nekumapasipoti ukaenda usina mafotos aya unonotorwa ikoko vagara vakutora ikoko ndikubva kudhara ndozvandikutora kana ukapusha murodhi unotorerwa vanokurambira vanokudza kuti hakuna izvozvo nzeve yako haina kubuda unovaita sengongwasikana yandatochi yes but like I said before is mabusiness evanhu you can't say really anything pazvinhu zvevanhu ogona kurohwa marwa anything ona manje munongoziva zvazvinoita mutaundi unongotasa side noshona kanokuudza kuti hakuna chinhu chaukutorwa pano kungopinda but vanhu vese vari kukwidibira vanhu mari ende vari kutoiita mari yacho and you can't say anything inonzi tora mari united hauizivi ende vachiitora chigononzi $3 unoti unotongoibhadhara yeti mukati mo vanongota automatic take nechimushini
Havana basa remamiriro akaita kunze. Kunze kwani? Kunze maibheya futi. Basa nazvo ende uchibuda mumanenge akutarisa. Kana wayakira kubva kutera kusvika kwakuenda kuti uya kwedu isusu ndokwada kuti uite malessons. Pandazotukwa nechimwe chimudhara so changa chine chii chimudhara ichocho. Ndasina kuhwata ati chii. Kanzi iwe ndapata wakambotukwa nemunhu wogamenti iwe. Hanzi waita sei? Ndasina kuwaza angataura. Ndasina kuwawa mabava. I think that is too excited. Yes. Vanhu vaya vanokunyadzisa. Ndakanaenda kwasikanzi wabona chiko iwe. Ndataura sikanzi gara apa. Ndagara apa sikanzi ndikaipa ndinogara uko. Ndinogara uko sikanzi chiuya kuno ndaenda. So enda nauza kuti unozosimuka unocheka madetails ako kuti zvakanaka here. Pakundibvunza sikanzi waresa kunyora zvawanyora zita kwapa. Unonyora saizvozvi apa wapedza kuti tikoti wanyora like that ka ndobva wabvunza munhu anga ari paside pao chikanzi ndizvere apa kuti hazisirizvo asatonituka namwari ndiriya saka ndatotukirwa mara ndangoramba ndakanyarara ndangoti sori hei kunomboonerwa ibasa kutora license ibasa kwasara uchinokutanga ndeyekutanga kwasara kuno marova manje gore rino maya kuno kukunonakisa ekupinda neUG kana iclass G class 2 class 4 license ndoda kutoitora experience yandakaita pandakaenda uko iclass 4 chaire class 4 iclass G ndoda kutora class 2 uda driver marori chero kudai niniyo ndoenda kutora rori unoisa kupi nache chimbondudzwa kuti rori unoidriver uchienda upi naishe so utondi underestimate kuti handifanira kudriver rori kukanata kuzodriver marori andinakonditsigire richard iwe rori uda kuidriver wakananga chimbondudzo kuti ndakananga masvingo ndakananga bhuhera nerori kana kuwangekwe iwo Lincoln ka hausi kuona the future yangu delete hautombori potential you can see manje unenge CEO wana driver but license unenge wautoziva kuti ndakatarisirei mari ini ndiri kunyatsoona kwatiri kuenda iwo ndiwo siri kuona hausi ini tu ndikutoida udondirambidzirei kutora tu aunyari unoziva kuti tu ine advantage yekuti uchaita ndari bhuli mira ndikuze tu ine advantage yekuti haina parallel parking kungopinda madrum nekubuda onorova churu start pinda mutonazwa you showed me but no soon you'll be very rich to an extent yokuti unongona driver saka I just don't understand why I receive we will be very rich. Oh my God, I receive. Okay. We receive our money. Amasawi timbomira kwenya musoro makadi muri sei Amasawi? Yes please zviri sei? Kuti besen ko akira vakoma vangu vari seiko? Yes chero vakoma sembeni varipi? vari bo vari kusvika manje vari kubva basa. Zviri sei? Hatiri bo asi moone zvipi titambire. Ndatouya neimwe saka muri kuona ndiri kukwenya musoro kudai ndatouya zvangu neimwe kuti ingochiputitsai. Shero zviri sei? Ndiri bonasi network yangu apa makumhoresa echitloenda kupi? Lincoln, I told you before, Lincoln iwo unenge usinganyatsonzwisisa futi iwo unyatsonzwisisa ka iwo.
aiwa imi musuya makauya maida kufamba the floor mukaita ini dhore kupinda una the floor handina kufara nazvo guys. The floor haripi guys. Manjenjenje kaita manjenjenje ndiwe uri close ka manjenjenje titogewo the floor. Shero Ma. ko the floor haripi nhasi? I don't know kamakamite the floor. Unoziva kuti ipapa pakubva musiyo wataita live iyaiya hatina kuzoona uchiita imwe live. We just thought kuti no akutaurira kuti sababa vemusha ambokutaurira kuti imbomira kuita nhingirini mamwe manhingirini zvimboita settle down handiti. Asi Diplo vakahwina jackpot. Hakuna munhu akadai. Diplo vakabuda nenyika vari kudya nyika rutivi. Shero wakadzima live ipapo. Akambamiswa manu akazimbomira zvimboita cool down bichana. To be in the airless. Aripi the floor makabva mamudisapisa imini. Uri kutoziva kwaari ipapa. Ane base rinospaka Shero. Ndatosuwa kuti Shero guys. Hakuna ambonditi Shero meso. Ati uri kuda kuti Shero togoda kumuimiteta. Shero anoita sekuti tinouya nesoprano neauto nebass netena. Akauya vanhu vachabvumburudzwa pano nhasi tinoseka. Zvako zvinoita very soon Shero taakuzobva tobuda mulockdown manje kusaka zvinoita pamwe anokwira ndege kuuya kunhingirini manje so. Hauye zvekudaro the floor. Mutimba hauye zvekudaro. The floor hamusi kumiziva. Iwe ndo uri nyatsomuziva. The floor anokuchikira mese mukagara pasi. Kasi pane mubvunzo wakabvunzwa nevanhu kawa usina kudaira nhai Shero. Wekuti hanzi zoni vamwe vese kana vachipinda pashow pako unoti handisi kuona fesi yako handingakupinzei, kasi the floor wakangomupinza usina kana kuona chinhigirini fesi yake wakanga waiona kuseri here? Ndaiona kuseri. Alright, aiwa zvamba zvangobuda pachena nawo. Ndara ndozvama muchikwenyera musoro izvo. Aiwa ndachida kungoti pangoita clarification yakanyatsonaka chaiyo. Imimi madzinga the floor mubox saka ndiana achandibhesera. The floor anobhesera achisimudzira saka simudza nawo the floor aenda. Inini ndokuratidza drone yangu yandinayo panapa yandakagadzira yemashanga. Aiwa yenye handitomboda kana kutombonzwa nezvayo. Prepare kunzwa nyaya the filming pictures kubva kuna the floor. I think Lincoln akatanga kundiudza zvemapicture I won't be interested. Kuda kuti andiudze zvemadress nekusona. Haina ndikuudza nezvemapicture akuzi kubasa kwangu kwaiko. Ini ndikatoudza nezvehembe. Ndakarigadzira remashanga manje. The floor vahwina loto. But wakambotitisa hako Shero. The floor haana kuhwina loto. Shero wakambotitisa zvako. Anenge ahwina tomuona nemuchato. Saka as long pasati pane muchato, let the best man win. Yes, best man ndiani? Lincoln ndio best man. Tiri pamakwikwi anenge abuda nenyika ndiye achachata. As long pasati pane achata chimbomirai. Jokes aside, mpese ma-ice cream akaindeni. I hope he's safe.
Anofana kunga ari safe kwa. Energy. Energy vari kuuya tiri early vanosvika kuti past 10 to 11 ndonguva dzavo. Ihove huru dzinodyira kwasviba. Hanzi energy ane Dzinodyira kwasviba. Ndi energy mutode here. Energy vane energy shoma man, no problem. Vari just havana kunyatsoti changam. Energy ndiye akamboti kundafarira baby palive. Ndiye energy yekuti haapana baby rati sparka rakabva apererwa akasitika. Ndiye energy rilingo. Ndiye energy. Ozati akatapirirwa nani ndakahleko. Ruzi akahleko. Ko Ru aripi? Lincoln Ru aripi? Lincoln ndiye secretary. Flow guys. Amana joke society. The flow. Mia ari kupi akati the flow. The flow aenda kuEngland. Andiri kuudza kuti aenda kuEngland. England kupi? Asi kuEngland here the flow. Aenda kuEngland. Saka nhasi abatizvawo vamasawi zvioneve zvekutaurwa nayo kuti the flow aenda kuEngland iye ari kuEngland. Abva kuScotland aenda kuEngland. Handiri anogara kuScotland. Saka kuEngland aenda kunani? Pamwe auya kusaidhire kuzasi. Zvakuda iye manjenje anogara kuScotland. Manjenje anogara kuScotland kakusaka tikuti pamwe auya kusouth part of England. Saka Scotland unokwira ndege kana kanouya netreni kana nebhasi? Anodrive. Atodrive in fact. Kasaenda kumariro Miss B. Kasaenda kumariro. Anengaenda kumariro I think. Aenda kuHarare from Masvingo. Okay, cool. Jesus. But you are busy B. How do you know kuti the flow anodrive? Indisingazvizivi. Hauziziye kasi muda kuramba muchiticonfuse here. Imi muda kuti confuse here muri tu. Iwe handiti unenge uri kuseri uri kunhunzi uko uchiita zvenhunzi nembudzi. Musauya kuzotenga mbudzi dzangu. Wakapiwawo dzako nhunzi here. Oh my God. Winston, my friend. How are you? Winnie? I'm good. Yes. Uri bo? Jire bo? What do you say? Maybe I go. Jire bo, long time. Yes, long time, sure. You unozvere kuti unofana kundipa tomu zaka unozivaka? Yes. Unditsvakire maprojects hopo muzaka because ndoda kuti ndichitenderera muyekera ndichitenderera masvingo chete man tinodzoka marari. Unotondi-include over trip rako because ndikuona kuti uri kunakirwa wega. I was watching your video uri kuVictoria Falls. It was nice. Apa tetodi kuzaka nekugreat Zimbabwe ndokwandiita kuita mazobhata kwakaizvo unofana kutsvaka mari yehotera. Itandorara hangu anorara zvake panze akarindira padhoo rako ipapo. Anorara motikari ndianenge akachengeta Richard mondibhadharira hotera iri kutaurwa iyi kana vakuya kuGreat Zimbabwe. Ancient City Hotel. Iwe tisiye zvedu ina handina mari yangu. Ina handina mari yangu. Ina hangu ndiri rovha handishandi. Tose but vedwe nangu hangu ndakakona kuvata motera muchii kumwe kwese kwandikaenda
but ndihotera mugirezi kunonzi kuchiedzera kuwatiri kunonzi kuchiiwe tichazoredzera vanhu pano idzodzo yakera dzekumasvingo kuya anofanira kumbovatawo muhwane hotera yakanaka mumasvingo kuti tizvaikwa mumasvingo kokweda kumbovata muhotera mumasvingo ini hangu Winston ndiri rovha handishande but ndogona kuitira plan. Wow, thank you. I will tick on you. Ini nangu ndiri rovha handina kana plan. Wanda, how are you? Munongondiudza kuti muri kudei. Marik. Wanda, White Stone Dry Gin. Tochi. Asidoro. Gin. I just need a little bottle. A little bottle. Red gin. Wanda urikutaura kuti wakafriza. Why uchinwa paraffin? Paraffin kwauri kalingoni. Kwauri zveiwe kwakuda uya isi paraffin. Inopisa mapapu. Gin paraffin zvesho. Inopisa, that thing inopisa mapapu. Usanwe maspirits ka. Sponsor it mupeya pise mapapu ake. Ngauye tine masese kuno kune hanzi chibatai munhu. Pane randodambotesta riri kuitwa naFerdinand hanzi rinonzi ngoto riya riri kutowanikwa kupi ngoto iwe? Amen handizive. Ndikaunyepera. Shema unoiziva here? Shema. Unoiziva here ngoto? Iri kuitwa naFerdinand. Ngoto. Vanhu vari pano boda. Unonzi Ferdinand here uyu this one akaimba mufudzi wemombe. Asi handizivi ngoto yacho. Shema ndiri muHarare. Uri muHarare uda kundiona? Urimo here muHarare macho? Handimo. Ndiri kuChegutu. Sheroneka. Boneka. Iwe warare kupi? Uripi? Uri kudiviripi? KuHatfield. Wada kutengera dzingere. Aiwa ndada kutengera inonzi promotion kubhekasini yepizza inonzi alright Russian nenhingi nemachips zvedhora izvi. Zvinonaka futi ndozvida. Unoenda rini? Ndada kufenda ndazviriya nhasi. Kufenda nezvi ndokunakirwa. Shwama ichiri kuwanika. Shwama. Network vanhu nhasi. Nantiwe Winston. Ndatoda kufenda nekunakirwa neekira here neuya warye. Russian sausage. Saka kuri sei kuChegutu? Iwe handasiva nemari ndisi kuChegutu ndiri muHarare zvako iwe. Azonzwa machips neRussian sherabva adzoka kuChegutu wasvika nguva guys. Yega nditengerwe ekira. Kumbi mhoro dzekumbi. Kumbi aripi? Pana kumbi here pana? Aripi kumbi? Kumbi ari pacomment section. Iwe ndotaura newe kuferi Philip. Totaura kuferi totaurira kuti ndiri available. Magosi mangwana pani chambodisappear. Pane kwandichabuda ndiri ndozodzoka time. Ndoziva uri busy mazano you are always busy but that's good. At least ndingonongoenda unotseka.
Iwa kudzokera lini? Ndamboenda unonanzva. Uri kudzokera lini? Ye kunanzva I'm not chi. sure. I will tell you. I said Iwe ndikiri kudzokera lini? Iwe Lincoln soda kutisodedzera pano iwe. Ona ko novhunzwa nevanhu. Inzwa. Chema. Handisati ndazati kudzokera rini ka. Uchiri kuita masikitsi ako here iwe? Zvongodhipenda netime yacho. Wakuvhaira. Uri papi pacho kuexecute? Chaiko ikoko. Masendera Kupi? Kupi exekiri? Ndikuda exekiri. Vari kukumbira 35 grid reference vatambidza. Tsvaga palocation yangu tarisana Ngangotumira location. Hanzi kanda pini. Location toida. Kuseka zvangu. Ndorwa nebhebhi raFiripi. Iya, Firipi. Abva afuriza. Firipi dzoka kanaiwe. Network yacho. Nai vagari vepano. Koshema, wamboti wanga uchiona maprevious. Anga akamira sei maprevious wanga uchiona? Live stream. How was it? Live stream here. Yainakidza ndanchisipane kuseka. Ndanisingakete kuti unotya maheights unoketa. Ndiwo matya ndinopisa dzungu. Wazviziva sei ndizvi? This way attention to detail, unoziva. Really? Yes. Atiterere kuti tipikise aiwa, toterera kuti tinzwisise. So much to the last yaonekwe pemahaiti. Ndakaona uchitya kana kutarisa pabridge ngati maiwe. Ndakatobvako sodawo kutarisa muzasi kudai. Yemahaiti ndoyekuchirundi. Ndoyekuchirundi handiti. Yesu, yakuzoona vanhu vaivatanga. Ndikusekei. Ronzi kuvikovi. Betnaf Bridge. Yeah, kunonzi chi? Ndanyarara. KuZambia. Hai. Yeah. Richard. No, vanhu zvakasiyana-siyana. Ndautipira andikubvunza wazvinini. Iwe Richard ndozanda kupikira chiyere. Mira Richo, Chirundi iri kupi? Mira timbotangira kuti Chirundi iri kupi? Sheroni tasori waseka Richard. Kuti mimi Chirundi. Richard andimbomuti sorry. Richard ndatomuseka because Richard anoekera. Richard anonigikina. Anombondinanaira ka Richard ka andimbomuti sorry. Richard ananaire vanhu guys musanyese. Okay, hauna information. Richard yamusorisa. Richard. Kwemi maseka chi? Ndondiudza kuti mamuchiseka chivi. Aiwa, mira Richo atangire panapa. Chirundi iri kupi? Aiwa, timbomira tisati Chirundi ripi. Chirundi. Ngatikoti Lincoln. Ngatikoti isu tangoseka because tangoseka tangonakirwo. Chongoti pane zvatingotisekesa. Click. Go click in the realm of the internet. We clicked. Story. Handoziva zvangu kuti ndakazogumirawo kumberi uko kunana
kuna nakaroi but ndo nzira yacho inoenda kuchirundo. Inenge yakananga kupi? Chi? Actually chii chinoitika inenge yakananga kuZambia. KuZambia. Nesaidi Zambian border ni. nesaidi ripi? Iwe Lincoln shamwari. Chimfuza straight. Unoza ngori chi kuti neita ngozongoseka dzasa sekewo zvako. But zvangoninakidza pakuti nyaya iyi kai uyu Lincoln akaona video yangu ndiri kuzvitoya force ndichitya mahaipi. Ndo pavachibvira nyaya iyi. Saka iwo manje matauro waitaka wobvona kuti iri kuchirundi like a video yandakaita ndiri kuchirundi. Saka manje ndinoti iwe wazotoranda kuchirundi hawo. Kwayo video yacho kuVictoria Falls yakaiswa kuinbox kwaLincoln Chete here wakaiposta. Busy watanga utaurisa. Aiwa. Video iripo apa 34 minutes. Iripo apa pa YouTube. Yeah, aiwa. YekuVictoria ndakaiona inini. Saka hauna kuona bozi imwe yawairova majaivi so wakapfeka kadress kanenge kane mastripes so. Handi kuona iwe wakaona kadress. Inini ndakaona madetails ezvaiitika ipapo. Saka maonero abva asiyana ipapo. Ini ndakaona nhunzi. Iwo busy but vanhu vawaiti aya shero vanhu vawaiti vari kuwacha kuzasuku handi ndo vhidho yacho chiti vanga vari vanhu vekupi vave? NdevekuMozambique ndevekuzambia isaidi rezambia. Saka ini ndazongoti chirundo hamene ndizvanandifunga but vhidho ndakariona. Zambia ndo zvandipa kutaura kuti chirundo ona. Mira Richo. Richo, iwe uri right. Chinzwa ka Richo. Iwe uri right paurongo wako because even isusu takadai so pakaiswa video izvezi. Iwe unogona kuona chinhu chandisina kuona ini. Urunzwisisa. Ini ndogona kuona zvimwe zvinhu zvaunenge usina kuona. Icho kwadi. Saka inini scene yandanchitaura nayo iscene yanga akamira achida kutarisa pasi pebridge but akatadza nekuti aityika maheights. Ndakapaona. Ndo scene yatanchitaura nezvayo. Iwo manje wabata bridge amene kuti kuchirundu wazoflya ukasvika kunguvai. Richard semamuzari Richard akambondikanda rimwe soo itumbe ndakuri nhasi yanyazonditi kakashata ndiani iwe uri kuti zifloni nhasi hanzi akashata ndiani. Hamuzondiseke zvikudaro. Panapa kana pasina voice raThe Flow hapana kadhati. Misenenesu ingoni Richard nyatsotaura zvakanaka kuti wasuwa The Flow tikutsvagire ende nyatsotaura neni zvakanaka ndimugoogle auye padapo. Mugoogle links Google. Aiwa naona unyengerere zvakanaka. Iwe Lincoln Kai. Tauraona musikumunzwa. Tikumunzwa Richo. Taura tinzwa. Nai. Ore kugwai river wakariona here links kugwai river unokukete. Handore kuenda kukama TV here naye man. Utesangu yarinakisa. Ukofuka machanza akambokanda. Rinopinda one motor at a time. Rekuchi iwe Lincoln watichidzokora zinodi? Rinopinda mota one at a time. Bridge rekuenda kubhinga uchipfuura pakama TV remuna gwai. No, kubhinga ndokwainzi kune kwaita like video video chero ndakaita pagwai.
repagwai river handisati ndariona ndicharoona rehari rinenge rine hari yeni revanhu ndakariona revanhu vaigadzira hari ana malume. Yes, malume. Malume, they are very funny. But vanofamba nomona vanhu. Very, very, very funny. Kubhinga ndokune beach. Binga nakuzokwanisa kuenda. Yes. Indanyarara. Richard asapozani. Hausukaire kuenda kubhinga. Wati? Hanzande kubhinga kubhinga nini? Kukusiki bi. No, Richard, Richie. Ndiri kuti hanzi Richard hanzande kubeach. Ndiri handisi kumboseka ndiri Richard iwe urisati kuya rini kuZimbabwe zvako beach kubhinga handi kune beach hausaenda. Ndoda kuenda ndouya tobva taenda asi unoisa fuel yemari kubva mota yada idya kubva kuHarare kuenda kubhinga nekudzoka inoda $200. $200 iwe ndiwe waaccountant manje. Ndoziva inenge yadira mafu 23 inenge yadira mafu 23 Lingoni toda kukanganisa plani yangu naRichard panapa hatitoona nejelas. Richard taura nini? Naya man. Togona kubaya handii Lingoni ati hanzi my expenses $200 chete. Chikafu tinobika kana mbambaira kana chi. Teki ndamusiyamwa ngavadi. Hanzi totakura mutakura nemangai. Komaje mozorara pai. Richard anokanda zvimbambaira aiwa ndamuona. Turara motikari ka. Hanzi ndobika kana mbambaira. Ndinoda kubhinga kuti ndobika mbambaira. Gwaraita mwana. Tobura. Ndinofungurira bura kuti ndigorisa sure kwemota ndapedza ndinondibikira kubhinga. Saka wangwatoita sei because mari tetadira mutengi ka. Aiti kokupe kuvata woenda netende ko chikafu wobika mbambaira. No man. Kukata macost. I think it's a good idea. Asi kana wada kuti tidamburire netsoka hati tichitenga chikafu. No. Patinoita bhurai hatikudedze ndimiona anaricho itaipi dziya dzekuti akakurukisa musoro anogona kungoudza tosubtracta pamari yemaroro. Richi ungabva waderere richaudero richi ungaderere handiri kumuudza hanzi kana kuti toenda netsoka toenda tichidya zvaunoda zvese. Ungabuda kupinga netsoka iwe kana kuti moisa fuel munobika mbambaira. Ungabuda ungavhunza musana wakagara pachekera chichekera kuti unobika mbambaira kuekera gandobika nzimba gatione yedu bhinga yacho paTV. Mukadza mwana kubhinga kwakazova kumashops here ndanichingoitira zvangu kuti bhinga ka kudenga kwakati kwakazodevelopwa. Bhinga kunofaya unoziva kuti bhinga ine view yaZambezi. Kungopfuura Victoria Falls. Victoria Falls. Hakuna hako mapopoma but bhinga is the best lodges neview yaZambezi iri nani. Even nightlife. Nehove dzinobatwa kubhinga dzichigochwa same time. Imani majara kuti unoenda unogocha nyama uko vanogocha hove senyama. Richard
Saka ubhosa mari Aiwa, yehove pasai. kubhinga kune hove dzedza. Unoziva hove dzedza dzonzi hove dzonzi zvipondagarwe. Handidzizive. Ye. Ndo dzakaita sei idzodzo? Chipondagarwe unochiziva here links? Handichikete wangu. Dzimwe zvekuti ndo dziya dzekuti chero garwe rinodya fish handi unosvikira. Saka rikanodya kudai so rotouraiwa nefish yo because rine imwe what do we call rimwe bhonzo rakasimba rekuti hauna zvaunorita. Ko indodziketera kupi kona mukuru? Ndo dzinowanika kubhinga idzodzo. Indongoziva kuti kubhinga une mafishermen nemafish bonga. Saka mini kuti that fish haikwanise kudyiwa nevanhu here. Ndizvo zvinoreva. Aya unorova steki chete but inosara rimwe bhonzo rekuti unotonyatsoona wega kuti chi. Saka seiwo uchida kuapira stingi yeti iwo unotoziva hove iyoyoyo. Inini hazani ndaiziva hove yakaita seiyoyo yeti iwo unoiziva. Iwo uchida kuapira zifu uri stingi but hausi. Kunyimei. Aiwa handisi stingi. Iyoyo tataura tiri kuenda but ndachingoita mambaira substitution yekuti pamwe. Hai, there will be no mambaira in the name of Jesus. Unoketa Richo. Unoketa kuti mbambaira inodzipa here Richo. Hey, Nox blah blah. Yes, Shero. Tinenge tine mvura shamani. Hi BVB, hi Richard. Hanzi chi? Iro zita Nox chi? Blah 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 blah. Blah blah blah. Nox. Nai imbwa yangu iripiko nai. It is what it is. If you know, you know. Yeah, imbwa yangu iri kupiko nai. You don't have to ask. Asanda kukanganwa, don't worry. Don't worry. Ndakadiki kaya kanogara mumba kaya kanenge achitenderera nemadziremba. Ungera chiwawa. Kahanda. Uruda kahanda ke. Ameno andombokaziva. Kadiki zvani kanonzi kahanda. Mwana wembwa anoziva. Handa isimwe wedhongere. Richard ka. Wati handa mwana we. Wedhongi. Wembwa. Sarenda. Zvakaoma. Hanzi na Richard handa mwana wedhongi. Ndikumbonyeberwa na Richard pana. I'm happy for you. Ndikonoti mazwano uri kufamba uri kumbona nzvimbo dzakasiyana siyana. I'm so happy for you. Thanks, but zvinonetesa. Bazonakidza. Yeah, I know. But ndokutozikanwa kwacho. Pane bazvinobhowa. Yeah, that's true, but keep on going. You are doing good job. Right? But ndakamutyira pakaenda kunoumbwa hari kuyakwe aipinzwa nemune rimwe dust rakapenga. It looks like that, but if you realize like paunenge vachingotera baba vaya vajaira kufema dust kaveve. Vanoneva maski zvangu zvekudero, but it was not anything chekutodero ka. Like panenge dust rapfuura kuti moto dayo, so ndozva zvinoita. Amasawi wemone Richard abvuta chimuti. Richard ari kutyira vanhu wangu vaipinzwa nemumadhasi. Asunovatya. Oh my God, guys. Vamasawi. Then imge kumanika lemere. Saka Nox ndeipi yako? Zviribo uri sei links? Ndanga ndarowa saka ndatega ndigomhoresa vanhu. Warova mazano uri kudhura menotinda. Ibi guys. Ndiri busy. Chibomira Lincoln. Nox blah munenge munobva kumanika lendikemi.
Tete wangu Ngobva hanzvadzi kupi? yababa wangu inobva kuManicaland. Oh, ndikutsvaga there's this the lady wandakasangana naye but ndakasana kutora nhamba dzake. Akanditi kuManicaland kune vakadzi vanodyara miti iyi ndeyemadora. Saka vanotogara wototanga kutohavhesta madora but kuManicaland. I don't know where exactly is that place. Ndida kuenda ndikutsvaga vanhu ivavo ndovabata kupi ndikuvashaiwa. Iwo unofanira unotsvaga kunodyarwa mupane because madora unowawana mumupane. Pane. Yes, that's the tree. That's more pane tree. Saka manje ndowawana kupi manje? Vanenge ndowawana kupi? Googla wangu, googla. But kumatebheleland hakuna madora here Lincoln. That's being rough. Ari kungai uko. Kungai, oh. Where is Ngai? But mashoma isusu madora taiwawana from Botswana musi. Oh. Pane. Saka meaning kuti kuManicaland, but Manicaland yakasauda kuzondinetsa guys. Vanhu vari responsive vacho vakati vashoma vandoziva ndopinda mumakona. Nditure kubota. Tuva ndotovaziva kubota wana akatomboninetsa zvokudero vaine activity andakukwanisa kuenda. Shero kwangu wakaenda kudhara. Kwakusvikika zvekudaro kwangu wakaenda kudhara. Aiwa. Yekubota zvaiitika nethis lady takarwadziwa chese iye akarwadziwa ndikarwadziwa. There was an activity yavaitoita like a big activity but yaiitwa kubota. So vaida kuti ininika ndobva ndaita document vachiita zvinhu chavo chavaiita kubota ikoko. So she tried to organize neimwe gurupu raifanira kubva kuno futi kwaRwanda. Oro inini ndaienda but mota yosarira mamutare. Tozoenda nemota yekubasa kwakoza kusvike mota diki ikoko kunosvika mota dzakakwira mudenga. We tried to organize for like 2 days but zvese zvadaida kuzama zvasingabhalanse ndose muwiki ranga rine birthday party rangu saka hazvina kubhalansa. Saka ndangozoti there will be always next time because she was even ready kuti because ndafunga ndinoenda ndichidzoka kati hazviite kuti uende uchidzoka it's impossible. So what we do is tasiya mota mba kwake iyi toenda nekubasa kwavo early in the morning ndipo waifanira kusungana 6 am kuti vabate time dzefunction. Ndaisadzibata futi even if dai ndakamukira sereti ndaisadzibata. Tenge tisina kukomenda dress raunga wakarova pabirthday riyari hakuseri. Oriya. Asi ndinyatsowekera ka ndichazoweka. Kundanzi pinza maoko muhumwe robva raita rakanyanya. Wakaita mavideos here pabirthday pako? What happened is ndafanira kunge ndakamaedita ndakauploada but pandaiisa mavidhio mufoni mangu yandinoedita nayo yachoni panombodhirita mamwe ndakadhirita 1 clip yaiva nespeech yamama wangu by mistake nemaspeech yemabrother angu. Saka ndakati hazvibatso kuti ndouploada video isina speech yamama wangu. Vaiteka reshoot itai kuti birthday. Kudhisa wandoreva irimo mukadhi muSD card but umu mufoni ndasina laptop yekuti tiise SD card iya ndotora kubva kuti ndichisa mufoni but itorimo ndaiona nhasi. Ndandati tongochimhanya futi. Haufanira kutsvaga hard drive shit. So meaning paYouTube hauna kana kutombouploada anything about your birthday, right? Handina ndinokuedita ndaifanira live stream yaya pane yandichaedita like ndandichasoedita ichabuda bhobho handisati ndaiedita itoripo. Unozombondisirawo hangu mapictures kuinbox kwangu just kuti ndimboona hangu. It's funny ka mapicture achitori mune rimwe flash haasati abuda. Because patakapiwa ka takangokanda batatorova pasi takasiya ndivatorova pasi. That's what happened. So maybe what I would do is
mangwana ndomusi wamaipinda murodhi. Saka ndakazongoti ndozvozvino ndadzoka. Saka pandakadzoka ndo pandakasvika ndikaita trip yeukoko. Then after that pandakagadzira zveexam nhasi ndo pandatoita free masikati. Mangwana ndozva ndichabuda zvangu. Saka maybe manhero anaya ndichakumbira Noshi handisi. Okay, saka boys dziri sei kwana Nosheni anonzi ani mudiki Gai. Tambozama ku tambozama kuva iri kuita kaspeech kavo kavo vachida vanga vasiwa maspeech. Saka maybe ndichakaedita nhasi pandokauploada mangwana. So maybe mangwana ndichauploada kaspeech nebirthday. Meaning nhasi manheru pandopedza live iyi ndakufanira kushingirira kuuploada zviri 2 mangwana mukusini. Ndoedita nhasi ndouploada mangwana. Okay, that's awesome then. Seke birthday ragarisa sina kuuploadwa ndofanira kuringadzira. Ndaitoti pandinowana time kumanheru paya paya ndombotsvaga paYouTube. Thinking kuti ndichaona. Handina kutoisa because ndakadhilita that clip. Ndada kuiedita but ndakarwadziwa. Ndikati ndinouploada pasina speech yama yangu. Aiwa. Hazviite Shem. Hazviite. Saka ndakabva ndati pandodzokera kuHarare ndozoiisa umu. Mamwe acho ese ndinawo. Patondipa shungu ndoma edita nhasi. Ine biti beso ndokuta kuwanza. Hanzi hatisi kuona macomments wanhanzi china Buti Benson. Ivaone hanzi naEM World mupani T as in mupani wemzi. Iwayo mapani wemzi wayo ndoatoto. Asi munawo here EM World. Ndikuatsvaga vanoita madora. I think my projects are more interested in right now. Vanoita zvenyuchi, vanoita zvemadora, vanoita zveipwa, sugar cane. Sugar cane wakavaona nyuchi wakavawana. Sugar cane noibata ndipewe nyuchi kana munai. Sugar cane iri covered. Ndichakuvhunzira kana achinadzo nyuchi munhu wacho. Sugar cane ndiri a little bit for the meantime 60% covered kusugar cane. Ndoda we why andoti ini ndikuchengeta why like why dawe mombe. Vanoita zvekurima like mavegetables, macarrots. Ndoda. Saka ndichauya ndigoenda newe kwedu. Ko huku dzako dzapapi nai mwana mai? Ari kurera type ipi yehuku? Shiraenda. Mabroiler obvious. Kwete malayers. Mabroiler. Right. Inehuku dzangu chirugu chacho ni chakangosiwa washa hapo anofanira kupesa. Washa akaenda out necontract yake. Ndiye anga akufanira kuita final touches. Then tochitanga hapo. Kabiro tadzoka. Era suzu watu wanopedza mawiki mangani. Vari out of Harare washi. Ko baba vaya vawaimboteerera vakazouya nezvinhu zvako. Akaita izvi. Chinzwai dhirama rakaita itika futi ndakuti ndichipesa uku kusaidhi munhu wacho kwakwasara kozi kwakati kwarimwe saidhi wachakati ndatite one side. Saka ndakatodzoka kuvhitoya fosta anga atopedza kuisa ndakamusvikira achipesa isa mapuranga. Saka mine chimwe chachasara kutatisa zimalembu ndopakabva adedzwa kuenda kucontract yake. Saka asitori muHarare kutaura kwandiri kuita kunoku. Maybe paanodzoka ndopaanopesa tozitanga. Saka kusaidhi ukuku vanotenga simbi dzaidiwa dzese. Mistake yandakaita ndakazvitenga the day before party yangu neizvo zvimasimbi zvemumaketeni. Saka pakudzikisa munhu uya akadzikisa zvese ndobva simbi dzangu 7. Akatoba simbi dzangu 7 akadzishandisa. Vatati ndibvitoya fozi namuti kuna wachinyansira simbi ndatozvifuka izvo kuti takasiyamba kwavo bahati bho. Ndakumuona musi watasvika zvikanzi bho dziripo.
ndati kuna uyu kuna muku anditodzitora kusvika kudai hapana kana simbi akashandisa ndakataura ndakadzishandisa autaura ndakadzishandisa dzinongoripleseka ndozvaakandiudza adaurawa mambama ende aitopesa kutogadzira chimwe chinhu nesimbi dzangu dzemwe kastoma yake apa one simbi inoita one simbi aite $8 here type yesimbi idzodzo sachikalkuletai guys akatodzishandisa dzese simbi idzodzo saka 8 times 7 ndakapererwa ndati ukamurova nokusungisa waiketa utongomirira kusvika adzosa manje vanhu vanenge vachida kuita zvinhu zvavo ndasaka ndidherera munoziva ndakasvika ndikasvika pa imwe yacho ndinenge yatosara inge kakatwa because mapisi ndobva ati tibone zvediyoyo ndobva abatanidza kudaiwo chipisi nechipisi ndobva ati iyi one unoida here ndikatidzikamire ungandisandoda chigwishu ini ndinoamba chigwishu isusu takabva tese uku kwagaza uko tese ndichasukwa nepolisi mai mwana tichibva nesimbi uko tichinanaidzana nadzo wondichiekera unoida here chigwishu guys musadero ndakapererwa ndikati nandidi zvokutaura because at the end of the day unoita madhirama ari unnecessary kasika simbi dzangu dzazi after 3 days saka nhasi radei day 2 vamwana day 3 ndikumuendera pakuseni vanhu vakaziva kuti hausimuroi vanodhirira saka apa ndiri kufunga kuti iye anoshanda nezvimameshini zviya zviya ndovakatibhara vanokutsemukira kuti tsemtsem handiti iye akwanise kushanda nezvinhu zvake kana pasina zvaanotseka nazvo zvinoti zvendi pane chimwe so chaanokweva so chinenge chibhara so chaanohaisana ini ndichangoziva ndinongosvika ndichitora ndokira ndobuda ndoenda kusvika simbi dzawo anouya nadzo aroda kutotijairira ngaaite musha ada kutitsemukira nongoenda pamba pavo ndonosimudza zisimbi riya riya ndoenda namukuru tobva takajegerana chinhu chavo chavanopusha chiya nebhara ravo iroro ndongoisa mubhara takasimudza hakuna kwani ndasina chinhu ichocho gaizi nyange zikanzi aita miracle power yakaita sei you cannot work without that bhara bhara rinofamba rezvinhu so ndo pane basa rese touya ndorisira kuno mubhedhu kwangu tobuda toenda operation kugadzirisa nyika vanhu ngavabhadhare zvikwereti akandibhowesa vetuwe ndakamubvunza ndati but why would you use simbi dzemumwe munhu yet iwo ini ndakanotenga ndega simbi ko iwo client yako wadii kuti client yako itenge simbi dzayo then woita zvemunhu wako nesimbi dzake zvodhana kutora simbi dzangu wotopa client yako iwo hazvinondimekera sense ini muziva ko akakurifanda mari unoti chiinazvo zvitonditora ndinotenga ndega atomboiona here mari yacho haiwani munhu uyu wandotaa nezvake haatokwanisi kubata kana $1 because grevy yese neichingomubvunza kuti mari yangu saka anogona kutora izvo zvazvitoshamisi kuti simbi dzangu idzozoka kune munhu pamwe akatombokwidibira ndobva ngonochero nahapo right now vatora simbi dzedza akunoripresa ndozvakaita chikwereti hachibhadharwi nechimwe chikwereti zvinonetsa type yekuti haachike chikoyoyi anongokavhisa chikoyoyi achivhura chimwe achivhara achivhura achivhara achibhadhara chikwereti pakandibhohwa guys ndikatozongopedzira waita let go because kana asingatowane mari chikwereti zvinonetsa let go yekudero wangu atite let go zvokudero simbi inodhura chamwari wani unoziva kuti inoti about 8 herewe saka 8 times akatora simbi ngani 7 akashandisira mumwe munhu kwete inini ndatatenga simbi dzangu paine nguva because ndechiziva kuti homwe yangu inogona kuzobhalanza ndobva atora simbi dzangu ndandatenga kugara dzingoripokushandisa iye akatora simbi dze64 dhombi dzese mari refu kai maybe kofiwo yatakashandisa kuenda ikoko nekudzoka
aiwaya arotoita zvekutojairira ngatipe simbi dzedu kana dola pane munhu yeye manje nekukadaseka kuti simbi idzoke tingatongodzoka tatirabhara nechiweredha chake chaanitanacho kuti nechimuchini chiya chinolaita chinoti ichocho ongochinwaya mubhara anogona kutoita magic chikapisa imba siyana nacho. Hakuna izvozvo magic dzekupiyo unodziya magic dzakaperana nahamti dhamti kudhara. Hanzi anoita mashiripita amuchadura. Hakuna izvozvo zvake ndakazvishaya ndamubvunza ndikati but iwo wakashandisa simbi dzangu why didn't you tell me kuti chero ndichamboshandisa simbi dzako kwausikuda izvozvizvi wakaita zvokundifungira ndobva wadzishandisa wakamuta Innocent ane maeko Innocent hanzi gadzirisa une maeko vabva apurisa ngaabvise maheadphone ari mumusoro ndo ari kuita maeko maheadphone iwaya kwengashiranawo vanhu vese vane maheadphones iwawo ngavabvise ashero ndeadj aite Innocent une maekos imi mungade kuti samusha abvise maheadphone zvinobuda here nayo ava ndana chihera kava vanotonzi pamba pana chihera saka pano ina ndisi chihera ndiri madhuve uri madhuve shero nera zebra manjenjenje mwari vandiregerere I'm not used to manjenjenje isusu tinonzwa namadhuve wagutu tosva namadhuve unobva kwagutu kupiyo kwampanda wani pampanda mozva kuti kugrowth point matops area abva tikure nekumusha kwedu anobva mira ndifunge shero unobva kunonzi kwanyika kwanyika indobva kwagutu kwachitsa inini kwachitsa shero anobva hanzi kupurazi rekwamanzvera ndokwaanobva panumber 456 kwani kwamanzvera purazi rekwamanzvera what Innocent ndati timu rese riri panapa pana ari muzanzera isusu tiri kumaplus 234 ini hangu ndiri kumaplus 234 kana uchireva muzanzi unoreva ipi yacho 234 kune imwe ipi Richard ari kukapa Richard kukapa ndokwaari Innocent handati ari kukapa ngazvitaurire tinzwa uri kunyembera Richard ari kukapa handazombonzwa handasipo ndandiri pa aiwa haana kutaura nhasi akazvitaura kare ari kukapa kupi kukaelicha kumatsotsugwa kubellevue unogara kupau ngobva wati kulocation yavanhu kumbavha here guys kumba kweni mbekweni sha ndiri kusiri mbekweni pau series inangu ndiri kumapau unoketa inzwa muridzi wenyaya achizvitaurira ega tiri kutoseka zvedu maplus 234 ndekupiwa kumagreat heights of Africa ndati maplus 2 saka nzvimbo dzese dzamungutaura ndiri kudziziva but ndiri kuseries
Indeva plus plus 254. Okay. Series Ainaura. 4. Enomba kusvika series 2 minutes. Tozosangana muna Next week December tikuita get together kuGlenview. Kana kuGlenview series Glenview. Abete chaibude. Hayi chamari. Series. Mwana msazodaro. Uchapedzera wakuti kudziva rasekwa. Ndiri kudziva rasekwa. Series. Aiwa. Problem amuna kunzwa kuti ndati series tosangana muna December kuGlenview kuget together yemashemarines tichidya mbambairi but amiri kuGlenview ani 3 ikoko kwaposhero ku3 isecret location kuti imi muchingoziva tinenge ri kuGlenview kuarea 8 uko. Aiwa kuGlenview vari invited vachaiwana isusu amwe togara nana baba nana mai hatozive kuti kuGlenview kupi maybe kuzero inzwaka state iri paSunningdale. Sunningdale. Sunningdale Cape Town. Kune Sunningdale Cape Town. That's baby. But mimi munozoti pandakauya kuCape Town ndakakwira kombi ndichienda kuKailicha. Tiketi rangu ranga rakanyorwa kunzi Harare. kuKailicha kunonzi kuHarare. Kune Harare ka. Ndakashamisika ndikati Harare yemazimba inonetsa. Kune mbavha zingaiti. Ukwakutambirwe Kailicha, Bellevue, Bishop Lavish. Kwese kune mbavha. Unozazvo ndikamboita ndapinda mubhevhe muya muya shamwari. Ndakati ndapinda mubhevhe shamwari ndakapfeka track bottom shamwari. Ndakaisa foni yangu shamwari. Green Prime iya zichiri kuzvinzwa zviyadziya. Ndapinda mubhevhe muya muya shamwari. Hamino zvakangoitika mberi kwangu ndangodhimwa zvisina kunzwisisa unoziva kuti ndangochidarika pavanhu yavo ndichibata muhomwe mangu ndikawachina foni baba bhevhe hamuna kunaka. Hauna wekubvunza ukatosiyiwa uri mupenyu unenge utori bhoho unoona kuti chekwa kana nebanga kana kupfurwa nepfuti sekuru. Ati muri paTanzania raunaka kare maTanzania Tanzania yanga mubhevhe muya haana kumira zvakanaka. Hanzi kana uripo uchigara iko kwenyu kukapa kuwotochengeta ndebvu kuti wazvizive kuti uri murume chaiye chaiye. Otherwise unobigwa. Aiwa. Skiri ripo ka. Unofana kutongo jiswa ikere. Unofana kutokuita sei? Dzidza malanguages. Cape Town kune malanguage api kana uchitaura Afrikaans kana kuti inonzi Xhosa watomukati. Saka iwe unogonera Afrikaans yacho. Inini ina multilingual at least isitowozama Afrikaans. Guys, ndakwenorara. Afrikaans ndandigona hangu andunyepa kuma. Unogonorara nenguva. Alright, share good night. Zvinobuda here. 1 hour 39 minutes. Ayoyo guys, I use data. Chimira isike pa 2. Chichinzwa. Mira isike pa 2. Tavhara chirongwa.
Wanondisira data yeLincoln shamwari. Data rangu. Ndokuisira. When Next Tanga week. waisirwa shero iwe wozoisusukidza. Usanyeperwa unovharwa panapa. Aiwa data totomuisira. ndarutenderwa nedata ndinotozosvoda kubvunza kuti yo guys ndochipirwaona nedata handidini namuna ndakaona mugwerumo Uyu Richo atanoisa data. Richo uri kuisa data remari. Takuita nzatu kanzatu kana. Roita mari. Chingodropa ika madetails acho then ndona kuti ndingadii. Iwe Richard Anoshandisa data $40. Hanzi $48. Busy zvichiri let me zvedata tell you the truth. Kachidropa anongodropa chete madetails. Aiwa chimwe handikutsanangurirei zvichiri inini zvedata amona ndiri kuita 1 hour 40 minutes ini ndojusa kubva zvandakava ndaitisa ma40 ka2 per month but ndatozozidiscover kuti data rakakwidzwa $48 kutofarisa kwandikuita kugara ma1 hour for something because wadi kuita zvezo But musuya takazombogara 6 hours. Hauna kutaura nezvedata wani. aiwa ndosaka patakazopera data yekutime data tirikuisa don't worry. Aiwa musangoti data muri kuisa. Taurai muchiita seTV pana. Ngadrope kandoisa painoisa mumhepo here. Anoisa panhamba yake here. Uda kuti ndikunyorere nhamba. Mina ndidziise iwewe Richard nyora unondinyorera Richard wakandikanda chibrigadier nezuro kaiwo unoziva hanzishiro nezuro hanzishiro ndaite serious ndatenge foni Hanzi goenda musikamusanganisire mari yefoni. Foni yake chekuti akangodaidai chato night innocent iwo Richard unotara tosha mwana zifoni yachaindaite serious atenge foni terrible idzo nhamba kaidzodzo mofanira ndoisa pai manje munofanira kundinyorera ndakura kainini unonditekisira wazoudzwa nauyu ndokupa nhamba dzaLincoln mozotaura naLincoln hauna mukuru here unoita kane mukuru yeka ndozvandoda kuita but kuti izvezvi handina pekudziisa wana ita screenshot haugoni ita screenshot saka texta inini ndozogira mana. Lincoln is the spokesperson and the auditor and the ndopiwa for the TV. na busy b ipai busy b uyu busy b nhamba dzangu iwo wauda kutaura naBusy B nemaskiri ukaenda ukanoona live ukairewinda unowana nhamba yashera indaka niwe unoda kuwanza munamatiosadza richipora sei iwe uchada kuti Richard ataure neni iwe Lincoln wakurwadziwa uye zvako iwe ndikupe kweni ndakateya chimoko handina kuya pano kuzotewa masoko handitotewa iwe unoteya pano kuzotewa masoko asotaia kuteiwa yuteya my friend haikuna kudaro indogara ndakateya kwese kwese but ukariwainda live zvansvirehwa naLincoln unodziona dzamboiswa futi kumashure kwandichaziva tiri papi pai munhu angaita nhamba dzangu ndezvendiani ndinox I think so Shero iwo uri kuti maziso angu aita sei anoonesesa Shero watipa nhamba
Wandipa nhamba ndandichida kukuudza zvinoitika. Ndichazitora. Upi kwacho nesu toda kutozvinzwawo zvinoitika izvozvo. Chii chinoitika? Aiwa ndichamudza kuseri. Aiwa ndichamudza kuseri. Isi tiribowo nemakuhwa chimbomira kani uda kuenda sei? Tichiri kutsvaga vagari vepanapa vasati vasvika. Ndovatamirira. Vasageka but ndikazoona veindaiswa airtime ndokuti ndichazokonya malive. Airtime ndokuisira mangwana ini. Nditoite samwana. Airtime nodya. Kwani ndiri kuudza ndokuisira mangwana. Zvakatonaka kutosaya pekutoiisa ndotopara nazvo. Hanzi uchatoita yekutsindira mufoni kuti ikwane. Kwana haigute foni, haigute airtime, kunzai nini ndoziva. Haigute airtime but data rinogwadza pamberi pemwari data rinogwadza ende especially kakuperera uchiuploada video ndohwa pangu pachitsemuka kuti hatibheki. Sorry kurambwa inotira pasi. Apa unenge wajaira kuya kwaunga uri kuThailand kwefree wifi yo? Yaiuya yakabatana nerendika. But zvanga zviri nani. Zviri nani hazvo. Hamana data rinodhura. Ini rakambondiperera data rinodhura. Ini ndoita rekutenga rema5 rand. 48 nderemwedzi. 20 megabyte, 20 gig. 50 gig. 50 gig dzakawanda. Zvakuenda nekuti uri kurishandisa sei. Ini ndinoshandisa pamonth yega yega kandi ndinodzisa kuma20 something every month. Uzati nezuro ndakaita call almost 2 hours yakandorova 500 megabytes. Ndasara ndati mwari papa tinopona here papa. Waitaura nani? Waitaura nani? Nevanhu vangu. Waitaura nani? Ndiri mwana wechikoro here wamauda kunditi teki naye. Uri mwana uri grade ani? Isusu tisi tichabvunzwa tiri magrade ani isusu. Ndaguma kuenda kumagrade kuma90 chakadaro. Uri mwana waShero? Ini ndiri mwana waShero. Alright. Shero hanzi ndini first born yako. Otoona kuti wande adopta uri kuona. Apa unenge wanhonga uri kuona ukaadopta inini. Inzwa kaShero. Ukaadopta inini unenge wanhonga waleti nemari. Because unenge wajamba stage yemapampa, unenge wajamba stage yekuendesa kuchikoro. Guys, but anyway, the floor afamba but ndatomusuwa. But Shero nhasi network yako kana kumbonetsa wena. Imagine apa pataina nairi. Apa yambaita smooth. Apa the floor kana kubatika. Apa tanchibuda nhasi obva anyatsobuda nendebvu dzake dze-black and white so. Ndebvu dzake. Kunanairwa kunge wananairwa nezigonye rine mamviri. Musuya pakafamba the spirit of Nanaida dead. Ndaona kuti tatsikwa neprovince haina kufamba zvakanaka. Papa sinamira muti. Understand. Yanga iri karati. But unoziva kuti achokwati mwana ndegenda kumbonyera the flow. Ndaifunga kuti the flow kasekuru kei. Waifunga kuti the flow chii? Kasekuru. Cheroka. Ndaita wiki. Wapera strong. Izvo zvari kukunzwa so uchanzwa zvako mangwana waingwa. Ndatomuudza. Mwana ndegere ndaifunga kuti kasekuru. But kasekuru kachiuda kuzinzwa zveke.
ndose ndeifunga kasekuru agari kanozvifila ndisekuru ane skiri ndaifunga but is not that old ndatofunga kuti patembere hatiri masame age kwandiri is old but zvandaifunga pekutanga rewa ndasekuru anofunga nevazukuru kana 4 achiripo diflo vane 15 years ane makore mangani 15 ukutaura diflo mupfungwa mako diflo yewe anoisa wallpaper wewe anenge akaisa ziwallpaper rake rinotyisidzira iwewo nemakore mangani naye richo imanhu mauda kuundura the flow panapa mukuti nyatsongoudza ndigonosvitsa zvakanaka 15 here kana kuti 15 no the floor I think ari kuma wadifungisa something shero ozati ndafunga chi adza pane vhidhiyo yakabhoita vakati vafana vachidiki vane zvinhu zvavo vanodetsa hakuna izvozvo you will never forget that life akatapa real life the flow ndokunga vachiri mudoko vaizvinzwa vanenge vakambonetsa chaiko vaimiramira inhema here bcb aiwa uri right indanyarara inandidi zvekufayiwa kana mumwe munhu auya panapa pachamhanyiwa vanhu vachaita iwe kufayiwa kuti iwe wachifayiwa uda kuti sire isusu vanhu vachaita muramba mhuru ndabvunza richo wati une makore mangani pariu pariu life pariu here kani patv ekuzvarwa ndane epachitupa kwete epashema ari kutanga nekunzi akanganwa epachitupa epapassport ya epapassport pane 26 pachitupa yezu pachitupa pane pachitupa pane 30 ko pakadhi rekukiriniki aya mababy card 6 months iwe amana mambozvionera kuti manjenjenje abva adisapia manjenjenje uchaita makuhwa kuna the flow achakutrust manjenjenje seyatiza artist wazviona zvoda kuti tinakurira minuka mhenyu abati I'm not gonna comment anything kana vauya vanongofayiwa vega the flow anongoziva kuti I was not part of it manje yako yakanyanya kaekasekuri unotofana kutosunga ujombo ekasekuru yakanyanya hanzi the flow vane 90 years ada kutosunga jombo chai ndio mandiranitano kujeri icho tinemboti the flow ane 90 years ndozvawanga wachitaura uda kuramba manje hanzi ndaitora nyoka mhenyu ndokukandira iwo atitiza uda kuzotindakurira nyoka mhenyu panapa shamwari ndauya uchitaura ndikatadza kana kuti yes saka I had to clean the house ndikati kanditombono clean amba nanchiteerera zvangu urisei
ndiri bhoka njani yatinoti inwai uko guys indauda kuenda live yangu kwandidedza wakunditiza wautiza mhosva dzako waparei waporomorei akuenda kunotiwa mavhidhiyo vanhu vasati vavata ngatingosvika ina 11 kaumana 11 yakutosvika ndakuisirwa uyu yes asati richard avata yes bzb yes lincoln muri semanjenjenje ndiri bhoka njani yes shema ganda remabhebhi taurai ndikuzwa ndiri pano ganda revasikana yes lincoln nderi chimoko kouri kuya wakawanzisa fesi hanziko ari kurepresenta the floor ndiri kusvoda iyoyo ari kurepresenta the floor